Annawe Zimbabwe, the general, the generality of Zimbabwe, Masirima active politician, Masirima party official, so that we awaken them, Nokova did this, Kuti, what really is going on, Nokova Meso, Vanuwe Zimbabwe. So if you happen to come across this audio, just shade around Nepovu, Kuti Nevanwe Mabato, Nepovu, just shade Nepovu, one goes and goes and that need to discuss. Because Atina, Nepenu, and my radio, and my TV, what no one's down here in the saga, we need to share as much as we can. No good, this is Anna, could be Chichirunya to Toran Zimbo. Vanessa Badamuranga, one thing, could be Sadak, Inova Mbatanidwa, Wenyika, Demo Africa, the Rucha Membe, the Nostangan Serra South Africa, Zimbabwe, Zambia, Botswana, Malawi, Mozambique, DRC. Tanzania, Madagascar, Comoros, Swaziland, Lesotho, up to 16 nyika dziri kuchamhembe ku Africa, dziri mu Southern Africa. Dzinoita kukamugamuchijana chimuti every 2 years. Kuti chachijano cheuyu kuti achitungamira SADC, chachijana cheuyu. So this time chijana ndeche Zimbabwe. But zvaizoitika ndezvati chijana chauya kuZimbabwe panguva yatiri kutongwa na president atisina kugadza. Saka SADC yangotambidza president atisina kugadza chimuti chekutungamirira nyika dziri kuchamhembe kweZimbabwe. Ndo pane rimwe bopoto redu. Vavinoreva ndezvekuti izvo zvavaita izvi chitori chiratidzo chekuti ivo vari kutomugamushira. President of Zimbabwe asina kusarudzwa vari kutomugamushira zvisinei nekuti imimi macitizens eZimbabwe muri kuti kudii nazvo havasi kuzviteerera ivo vari kuti isusu tiri kumugamushira ndiye atiri kuziya ndiye president weZimbabwe aripo ndiye atambidzwa chimuti chekuti chachijana cheZimbabwe kuti inge ichitungamirira SADC nyika dziri kuchamhembe kweAfrica dzinoita 16 saka zvichafungwa nevana veZimbabwe nepovho neruzhinji rweZimbabwe hazvinei navo. Hazvinei navo havasi kuzvikoshesha ivo vari kukoshesha zvido zvedzimwe nyika 16 but zvido zvemacitizens eZimbabwe hazvinei navo hazvina kukosha kwavari ndosaka vatora danho ravatora rekuti aiwa isusu takutopa amunangagwa chimuti kuti vachimbotungamirira nyika dzekusouthern africa. Izvi zviri kuuya mushure mekunge taita bopoto pamaelection akapfuura 23 August 2023. SADC ndiyo yakataura kuti maelection eZimbabwe haana kubatwa zvakanaka. SADC yakatumira komiti yaitarisa maelection atinoti maelection observers kuzomonicha nokuongorora maitirwo esarudzo akaitwa 2023 kuitira kuti vagonozodzokera kudzimba dzavo kunyika dzavo vachinotaura kuti aiwa maelection ekuZimbabwe takamaona akaitwa so vakatumira ekomiti yavo yakasarudzwa nenyika dzi 16 kuti chiendai munomonicha maelection ekuZimbabwe vakachiburitsa ripoti ravo ivo mushure mekunge vaongorora maelection eZimbabwe ratinoti iro SADC SCOM report ravakaburitsa vachitaura kuti maelection eZimbabwe haana kubatwa zvakanaka. Nechikonzero chekuti maelection ekuZimbabwe haana kubatwa zvakanaka paifanira kugarwa pasi poitwa nhaurirano poonekwa kuti ndizogadziriswa sei. But you write to Gamirigua, ne Aimbova Vice President, Kuzambia, Vananja, Dr. Nevas Mumba, Nova Tunga Miraj, Sada, Committee, Yo, Yakango Rama election in Zimbabwe. I started when you got 16. Vakapa Mutongo, a good my election of Zimbabwe. Ah, no, but was Ganaka. So, Zilotineta Manjukuti, Sada, Ion, Dio Yagataura, Ikapam Tongo. Kuti maelection eZimbabwe haana kuitwa mune zvakanaka anofanira kuongororwa zvakare togara pasi toonesana kuti oitwa sei ndivo zvevauya vakugadza vamunangagwa vatisina kubvumirana kuti ndiyo president weZimbabwe vovagadzwa kuti mutungamiriri wenyika 16 saka zvino zvichemo zvepovho zvinozoita uremu here kana nyika 16 ndiri kutaura kuti vamunangagwa ndivo vachiyapesen venyika dzekuchamhembe kweAfrica. Isusu povho yeZimbabwe taura kuti hatisi kuvarecognize hatisi kuvatambira semutungamiriri wenyika. Tinoda kuti tiongorore kuti ripoti reSADC rakabuda nezvikonzero zvekuti maelection ekuZimbabwe
pane vanhu vasina kuvhota vanosvika 500,000 vasina kuvhota kwete nekuti vaisada kana kuti vakatadza aiwa but nechikonzero chekuti vamunangagwa nehurumende yavo vakaita zikiribidi zvekuti vanhu vavo vasavhote hurumende yavo vakaita zikiribidi zvekuti vanhu vavo vasavhote ngationgorere nyaya wiki neuchivhayo akapuwa contract yokuprinda maballot paper akapuwa contract yokudhinda mapepa ekuvhotesa akapuwa wiki neuchivhayo anova iye ndiye runnable wamunangagwa pane zvinhu zvavo zvavanoita zveuori ndiye akapiwa contract yazosungisa Mike Timombe naIsaac Mbowe vari mujeri kutaura kwatiri kuita kunoko wai vari mujeri kana vasina mhosa ko Wikne vakasiyirwa ipanze ndozvimwe zvinhu zvatinofanira kuongorora so Wikne vakapiwa contract iyi adaro pane vanhu vakatadza kuvhota vakasikana 12 midnight vakamirira maballot paper aana kuuya vamwe vakamana na 1 AM muharare zvinova zvakakonzera 350,000 povo aina kuvhota muharare tikaenda kubulawayo tinonoona 195,000 people avana kuvhota kubulawayo nechikonzero chekuti maballot paper akanonoka kuuya kana kuti haana kutouya so zviri mutemo wemaelection mubumiri remutemo wemaelection wekuzimbabwe ratinoti electoral law rinotaura iro kuti mavoting anokatwa panguva dzatai takabvumirana kuti 7 o'clock manheru so zvinoreva ndezvekuti anything chichazoitwa after hapana munhu akavhota kana tachabvumirwa kuvhota maelection anenge avharwa vanhu vanenge vaakutanga kuchiverenga mavhoti saka vanhu vakatsikana 12 midnight vakabata bepa havana kuvhota bepa harina kuuya vamwe vakarwana 12 saka naikonzero chaizvozvo 500,000 people havana kuvhota but mubvunzo wouya pakuti all right vanogona takaita zvibingaidzo pakudhinda mapepa kosei kuzumba maramba pfungwe kwakawanikwa mapepa akakwana asi muharare maaidhindwa musina kuwanikwa mapepa akakwana kosei kurushinga kwakawanikwa mapepa akakwana asi muharare musina kuwanikwa mapepa akakwana ndozvimwe zvakaita kuti komiti yesadak itaure kuti maelection ekuzimbabwe haana kubatwa zvakanaka haana kubuda zvakanaka mbavapa mutongo wekuti maelection ekuzimbabwe havasi kumagamushira saka tichazogara pasi navachamisa navamunangagwa neimwe komiti yese yesadak totaurirana topagadzirisa sei takaenda kuangola kwakaitwa umwe musangano wesadak tikaignowewa tikavharirwa panze hatina kuteererwa tasumudza chemo chedu tikaenda kuzambia nyaya yacho haina kutaurwa nezvino izvi vamunangagwa vagadzwa sechairperson wesadak vazoreva kuti hatichisina kwekunomhan'ara nyaya yesadak kuti maelection ekuzimbabwe akabirirwa hakuchisina kwatichanotaura nyaya yemaelection ezimbabwe zvatofa saka munhu aiswa pakutonga ndiyezve munhu watiri kumhan'ara saka inotongwa nani isusi tiri kuti mbavha yakaba maelection ndiyo yamaita mutungamiri saka tichatongerwa nyaya yedu nani hapachisina yafa yakaloda then tichiri ipapo ndoda kuti muongorere madynamic ekuti vachivhayo vakapiwa mapepa vakapiwa contract yekudhinda mapepa havana kudeliva mapepa zvakanaka vanhu vazhinji havana kuvhota inova 500,000 people vasina kuvhota zvikanzi vachamisa vawana 1.9 million vote ende zvaitozivikanwa kuti muharare mavhoti isa aive ari avachamisa saka kureva kuti munhu akanyanyorasikirwa ndivachamisa iko zvino kusika pari nhasi marizauti chaiwo chaiwo ekuti pakavhotwa nenhamba yakati apana haana kuburitswa asi vakangonja vamunangagwa vahwina chitipaiwo manhamba acho zvakafamba sei kusika pari nhasi haana kuburitswa tinoona mushure mekunga vabiridzirwa maelection vachivhayo vanoonekwa vachienda kutanzania kwavakanosiya vaita chioko muhomwe kuna president wechidzimai ariko Sihulu vakamupa mari inoita $500,000 yekuti atambire maelection sematauriro akaitwa nezek so vanoreva ndezvekuti vanhu vese ava vakapiwa mari dzavo mapuresidendi emunyika dzemusouthern africa vakatambidzwa ma-$500,000 mari ekuamerica nehurumende yamunangagwa
vichireva kuti takarasikirwa nemari inosvika $8 million vachiita choko muhomwe sekuti vamunangagwa vatambirwe semutungamiriri weZimbabwe uye semutungamiriri wenyika dzemubatanidzwa dzekusouthern africa dzesadak vaaichilema vekuzambia vakaramba kuzvigamuchira ndosaka muri kuona varoda kuurayiwa nehurumende yamunangagwa ndosaka muri kuona vasina kuuya kumusangano nekuti vakathreatenwa nanacharamba vakaudzwa kunzi uyu tiri kumupfudza vakaburitsa imwe twiti pamasaisai vachitaura the next president of Zambia vachitaura valungu kureva kuti varoda kuuraya vaaichilema vodzosa valungu nekuti valungu ndo vanodyidzana nezanup f haichilema anodyidzana nepovho yezimbabwe haadzidzane nevanhu vari kutungamira anodyidzana nepovho so vaaichilema vari kurwira mwana wezimbabwe kupfuura vamwe vazhinji vezimbabwe saka tinoona vasina kuuya comoros president haanawo kuuya nechikonzero ichocho right ngatichidzokai vachibvayo ndo vakashandiswa kupa vanhu maakwa nekutengera vanhu dzimota achitenda zanup f vachifuramba zanup f vachipa mareward kune munhu wese akabatira zanup f kuriga maelection vachivhayo zve ndo vatinoona vari panze vamwe achisungwa achivharirwa majeri asi chivhayo munomuona ari panze achisiyiwa nekuti munhu ari kumhanya huori wava mudangagwa saka haabatwi tichibva ipapo tofanira kuti tichisunza nemameso tikuzivisei kuti nyika yesouth africa haisi kuzomira nemacitizens ezimbabwe south africa ndiyo imwe yematambudziko atiri kusangana nawo senyika south africa ine bato rayo reanc african national congress rinowirirana nezanup f bato rava munangagwa saka south africa haisi kuzofa yakataurira mwana wezimbabwe kuti vave zanup f apa matadza nekuti south africa inoda kuti zanup f irambe ichitonga noda kuti mubate donzo rekuti pakatanga kuita maproblemu muzimbabwe matambudziko muzimbabwe nyika ichidonha mari ichidonha makambani mazhinji akatezera kusouth africa south africa mba yabhenefita south africa mba yawana advantage yekureceiva makambani akatiza achibva muzimbabwe so pakabhustwa investment munyika yesouth africa employment ikacreatwa nemakambani akatiza kuzimbabwe kuzimbabwe taiena nascania vekudevon taiena naman taiona natoyota toyota was actually headquartered in zimbabwe yakatizira kusouth africa muno musouthern africa coca-cola was headquartered in zimbabwe musouthern africa yakatizira kusouth africa headquarters yavo tikasara ndaane delta beverage javelin transport trek international swift transport yataa kuti unitrans aive makambani ekuzimbabwe yese akatizira kusouth africa so nechikonzero chaizvozvo south africa yakabhenefita nemaproblems aisangana nezimbabwe tapedza ipapo zimbabwe yakatanga kurasikirwa nezvizvarwa zvichitizira kusouth africa kunotsvaka mabasa ari nani zvinova zvakata tirasikirwe nanachiremba nananyamukuta nemainjiniya edu nana mabharani vakafunda zvemhando yepamusoro vakatizira kusouth africa kwakuchinosimudzira nyika yesouth africa saka south africa iri ku simudzirwa nezvizvarwa zvezimbabwe zvakatiza nhamo kuzimbabwe asi vachitambira mari iri pasi pasi kupfuura inotambirwa nezvizvarwa zvesouth africa vazvinoreva ndezvekuti zimbabwe yaasource of cheap labour ndokunonomorwa vashandi vechibharo nesouth africa vanopiwa mari shoma shoma vanoshanda sevaranda vanotorwa kuzimbabwe makambani akavhara ari kubhenefita south africa south africa iri kuwana raramo nekuda kwemakambani akavharwa kuzimbabwe saka nechikonzero chaizvozvo south africa haisi kuzotaura ichisaidhira povho rezimbabwe inotoona kuti zvitori nani zanup f irande ichitonga iyo vachiwana zvavanowana nyika yavo ichisumudzirwa kubudirira kuondongwa kwezimbabwe kubudirira kwesouth africa kubudirira kwesouth africa kudonha kubudirira kwezimbabwe kudonha kwesouth africa saka nechikonzero chaichocho south africa haisi kuzobvuma kusapota kuti hurumende yezanup f ibve vacharamba vachisapota hurumende yehuori kuti irambe iripo nekuti ivo vane zvavari kuwana
But zvisinei saizvozvo South Africa vakomana veANC ndovakapiwa magold mine, ndovane migodhi yendarama, ndovakapiwa machrome mine muZimbabwe, ndovane manickel mine muZimbabwe. Saka vanotyawo kuti hurumende yeZANU-PF ikabva pakauya hurumende yepovho, hurumende yejekerere, vacharasikirwa nemamaini avakapiwa neZANU-PF nemakambani avakadyara muZimbabwe achatorwa nepovho. Saka vanoramba vakatsigira ZANU-PF kuti irambe ichitonga. Vazvinoreva ndevekuti ZANU-PF iri kutengesa mwana weZimbabwe kuSouth Africa. South Africa is now our modern day colonizer. Hatichisiri colonized neWest, colonized neSouth Africa neChina. MaChinawo ari kuuya achitora lithium, vachitora gold, vachitora matombo kwamutoko, vachisiya makomba, vachidonedza makomo edu anoyera, vachitora ndarama yenyika vachienda nayo kuChina. Hapana chavari kutisiyira. Saka nekuti inyika ine simba, vanoramba vachisapota bato reZANU-PF kuti rirambe ichitonga. Havape vakasapota povho kuti povho ibvise ZANU-PF. Saka ZANU-PF iri kusumudzirwa neChina, iri kusumudzirwa neSouth Africa. Mwana weZimbabwe haana ari kumusumudzira, tiri varanda munyika yekwedu. Ndovazviri kureva. Rangarirai kuti muna 2002 takaita maelections. Kukatumirwa vasori kana kuti maobserva akabva kuSouth Africa kuzoongorora maelection eZimbabwe, vainzi vakampepe navamasoneke, Dikang Masoneke, anga ari chief justice mumatare edzimosa ekuSouth Africa, vakauya vakasikuita maelection observers muna 2002 vakapasa ejudgment yekuti maelections eZimbabwe they were not free and fair. But mukuru weSouth Africa panguva iyoyo vaThabo Mbeki vakatora ripoti vakarigarira vakariviga. Zvakazokonzera kuti bato reDemocratic Alliance kuSouth Africa riende kukoti kunoti vambei kuburitsai ripoti remaelection ekuZimbabwe. Ripoti remaelection ekuZimbabwe rakazoburitswa nematare edzimhosva rekuti South Africa muna 2012 mushure memakore gumi anosvika 10 rakataura kuti maelection eZimbabwe according to South African law aisava free and fair. Aive ari neudzvanyiriri, pakapondwa vanhu, pakarohwa vanhu, vanhu vakakomekedzwa, vakambunyikidzwa, vakavhota nenzira yavaisada. So maelection iwayo pamutemo aisagamuchirika. That was 2002. Asi vambeki vakaviga ripoti vakarigarira. Vazvinoreva ndezvekuti vambeki vakati andamaina, vakadzvanyirira vana veZimbabwe. Trade with confidence, knowing your earnings are secure with Funded Next. Our 24-hour payout promise. Vana veZimbabwe vambeki tinovaona vachidzoka muna 2008 Morgan Tsvangirai akadya vamugabe pamaelections zvokuvadya ziya. But Mbeki ndiye akazouya akati ngatigare pasi tigadzire government yemubatanidzwa nokuti vaisada kuti ZANU-PF iende. Bavati vamugabe tokupai zvakati, vatsvangirai tokupai zvakati. Asi vatsvangirai vakaona kuti vana vanga vapera, ropa ranga radeuka, vavangotambira kuti toita sei vana vari kupera. Ndovambeki vakaita kuti ZANU-PF idzoke futi iwane simba rekutanga kuzodzoka muna 2013 vachizotora futi vachibiridzira maelection vakasapotwa navambeki veSouth Africa. President Jacob Zuma vakaramba kuzvigamuchira muna 2010 vakati maZimbabwean ese ari muSouth Africa vapei mapepa nekuti vakatiza nhamo kumusha vari kumbunyikidzwa kodzero dzavo. Tichazama kutaura navamugabe nehurumende yeZANU-PF kuti vagadzirise nyika. VaZuma vakatumira madelegate. Madelegate akatumirwa navaZuma vese vaisikonetana neZANU-PF vachivaudza kuti vamuri kuita aziite. Tinoona Lindiwe Zulu achizodzingwa kuZimbabwe atukana navachinamasa, achiudza vachinamasa kuti muri kumbunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe, atumwa navaZuma. Tinoona futi Eshmakashule achienda kuZimbabwe nekomiti yake achinoudza ZANU-PF zvimwe chetezvo zvakataurwa naLindiwe Zulu kuti zvamuri kuita aziite. Munhu akarwira macitizens eZimbabwe pamapresident eSouth Africa ndivaZuma. VaZuma vangapa macitizens eZimbabwe mapemiti kuti vagare munyika vakasununguka, vasingasungwe, vasingambunyikidzwe. Vakapiwa kodzero, maZimbabwe akapiwa kodzero muSouth Africa dzavaive vasina even kunyika kwavo. Tinoona vaZuma vachizobviswa mupawa kuchiuya vaRamaphosa. Kudzoka kwavaRamaphosa kwakadzoka nezenophobia. Vana veZimbabwe vakatanga kuurayiwa muSouth Africa. Vana veZimbabwe vakatanga kupiswa. Tinoona Elvis Nyati achipiswa nehurumende yavaRamaphosa. Tinoona vaRamaphosa ndivo vakamhanya kunogadza vamunangagwa muna 2018. Nyika dzese dzichitaura kuti aiwa maelection haana kufambiswa zvakanaka, vanhu vaRamaphosa ndivo vakamhanya. 2023 zvekare vaRamaphosa ndivo vakamhanya futi kunogadza vamunangagwa.
dzimwe nyika dzichitaiwa dai tambopaongorora sadak iyo ini yaienda kuzimbabwe ikati no maelection haana kufambiswa zvakanaka ngatigare pasi titauri asi varamaposta ndo vatakaona vari kuzimbabwe vachigadza vamunangagwa kuti ndiwe purezidendi ndiwe wahwina zvisinei neripoti yakaburitswa nesadak zvisinei nezvekutaurwa nemwana wezimbabwe zvisinei nemademonstration ari kuitwa musouth africa nevana vezimbabwe vachitaura kuti hatisi kufara nehurumende yavamunangagwa nyika yesouth africa iri kumupunyikidza vana vezimbabwe nyika yesouth africa iri kubata vana vezimbabwe chibharo kodzero dzevana vezimbabwe dziri kumbunyikidzwa nesouth africa dzichibatira zanup f kuti vana vezimbabwe varamba vachisafa mwana vezimbabwe varamba vachitambura ezvinoizvi vana vezimbabwe vari kutizira south africa kunorapwa kuzvipatara zveko vosvika vopiswa muromo vosvika vodirwa peturu vobatidzwa sembwa mwana vezimbabwe ari kufa sembwa musouth africa vakomana vedu vari kubayiwa nemapanga every day akadawo kuti ndatiza kuzimbabwe ndagarisa ndiri munyika yesouth africa chiregai nditsvagewo musikana wekuroora abayiwa nebanga afira ivovo voenda kumabhawa regai tinomwawo tifare abayiwa nebanga tiri kuviga every week tiri kuviga mwana wezimbabwe every week tiri kuviga mwana wezimbabwe muguta rese resouth africa pane mwana wezimbabwe ari kurayiwa every week watiri kuisa mutumbi wake padavs watiri kuisa mutumbi wake pazororo pumulani watiri kuisa mutumbi pamoonlight mwana wezimbabwe ari kurayiwa sembwa musouth africa achidzoka kuzimbabwe kuzovigwa nechikonzero chekuti akatiza nhamo kunyika yakwake achiuya munyika yepotere achisika achiurayiwa achiurayiwa sembwa odzokerwa onovigwa sembwa kuzimbabwe zvichiburikidza nechihurumende cheudzanyiriri chavamunangagwa chiri kusapotwa navaramaposa vamunangagwa navaramaposa vari kubatsira kuuraya vana vezimbabwe isusu vana vezimbabwe toramba takati vavava tichifunga kuti zvakai kunyanyanyanya vana vari vezimbabwe vari musouth africa ndisu tine problem hombe nekuti zvinoitika sei kuti muno muti kuurayiwa sembwa hatina musi watinosumuka tichinopopota kuti muri kutiurayirei hatina tinongokomenda pasocial media nepamafacebook tokondema but kuti tiinde mumastreet tinopopota hatigoni kuti tiinde kuzimbabwe kwacho orati ngatichirwisai kuzimbabwe kwacho hatigoni tiri makwara ezvino ndakaona mavhidhiyo machiti kuri kutsva matai kuri kutsva matai iye wakamira uchiratidza kupisa tai section 59 yebumiriro remutemo wezimbabwe rinobvumira nekutendera kuti mwana wezimbabwe aratidzire apinde murodhi aprotest ataura kuti zvari kuitwa nehurumende hatizvide zvinobvumidzwa pamutemo wezimbabwe asi chihurumende chavamunangagwa chiri kumbunyikidza kodzero yevanhu chichirambidza vanhu kuratidzira so mwana wezimbabwe ane kodzero yekuratidzira anobvumidzwa kuratidzira nekuti kana dai vakakwisa pamberi pematare edzimhosva havana mhosva yavanokuwanira because bumbiro remutemo wezimbabwe rinobvumira kuratidzira saka vanokusunga nechikonzero chekuti kudii thats why muri kuona kuti vajob zikala vakagara 595 days vakazobuda vakanzi havana mhosva vagari vhume vakagara 9 months vakazobuda vakanzi havana mhosva last mayenge yama akagara 8 years akazobuda akanzi havana mhosva chikonzero chekuti bumbiro remutemo wezimbabwe rinobvumidza kuratidzira saka nyange dai vakarambidza vanhu kuratidzira asi bumbiro remutemo wezimbabwe rinobvuma kuratidzira saka zvino 1 million varume vezimbabwe 1 million vakapinda murodhi kunoratidzira munovasunga mugovaisa pai but varume vezimbabwe taratidza kukwara taratidza ukwara umbwende ndosaka tisina kuenda kuhondo tiri mbwende dzekuti tinombunyikidzwa vakadzi vedu vachisungwa vari nevanhu vakumusana vachikandwa mutorongo iyeye ngoti hawe uyo akatosungwa hazanupiefu haiite vakomana tirimo masocial media platform matinenge tichitaura nevamwe vakazviti vakafunda vekuti vakatinzwa tichitaura vanotinedza mazita kuti hamuna mugere ndosaka muchitaurisa nekuti ivo vanhu vachibhadharwa nezanup f vari kudya nezanup f tovaudza kuti zviri kuitwa nehurumende izvi haziite mangwana ndova munonzwa vachichema mari yedu yatiri kuita yaora yaora apa ndivo vari kutsigira uori tozvitaura kuti no ngatisadaro ivakomana unonzwa ndo vanotanga kuudza kuti haiwao unotaura zvina basa itai zviripo munhu ngaangogadzira life yake unoigadzira sei life yako pasina maopportunity chese chaunoda kuita muzimbabwe unofanira kwakabata kadhi rezanup f isu vamwe mwoyo yedu haitibvumire kubata kadhi rezanup f hatidyidzane nemweya yeropa yehondo mweya inouraya vanhu hatidyidzane nemadhimoni nemashave eumbavha emhombwe nemhondi hatiwirirane nemashave iwayo zanup f ndeeropa zveshuwa vanouraya imhondi iyo ndiyo chitora kadhi remusangano wezanup f riri kuitei naro uri kubvuma kupinda mucovenant nemhondi adziya moto wembavha nayewo yatoumbavha
So munhu wese akajoina ZANU-PF panguva imbavha. Musafe makaudzwa zvimwe. Arona kudya munhu iyeye, arona kurarama neZANU-PF imbavha igororo. Tana tsabangwa mbavha idzi. Nana madhuku, makororo. Vanobvuma kudya povho ichiyaura ichiungudza nenhama nokuchema. Pari munhu anobvuma kutengwa neZANU-PF achinobira vanhu. Vanhu vachitambura vachishaya chingwa chekuisa pamuromo. Vana chabangu vakutofamba nemazi 4x4 vakatopiwa mabodyguard. Nomukunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe. Wondwa mwana veZimbabwe achitaura kuti zvakadai. Iye zvino, allright. Mochi tinorohwa tinoita sei? Tine vatungamiri vedu vari mumajeri. Vari kungosungwa everyday, pari kusungwa mutungamiri mutsva everyday. Pari kusungwa munhu ari kukandwa mutorongo. Tochiti vana veZimbabwe ngatichiunganai tibatsirane kubhadhara mabheu, kutumira mari yechikafu, tiite solidarity nevakuru vedu vari kusungwa. Vane mwana veZimbabwe ari kuuyiswa mujeri. Kuna amai vane mwana ari kumusana vari mujeri, anoda mapamba mwana iyeye, anodawo chikafu. Kuna baba atimba vakaiswa mujeri, vana vavo havana chikafu. Tinofanira kuti tinoona kuti kwaitwei. Vana veZimbabwe hamugoni kubatana kuti muone kuti toita sei nevanhu vari kusungirwa imi. Vanhu ivava vari kurwira kodzero dzenyu. Vanhu vese vari kusungwa rovharurwa neZANU-PF vari kurwira kodzero dzenyu. Imi muri kudzimba kwenyu muchizviti makangwara, uya kleva. Musi waita gogodza pagonhi rako nhamo, musi iwo uchaona kuti hauna kungwara. Nokuti kune vamwe vanhu veZimbabwe vanofunga kuti vakangwara kee, vakachenjera kupfuura munhu wese ari kuratidzira. Vanoti inini nhamo yeumwe hairambirwe sadza. Muchairambira sadza, rigore riri kuuya, nguva iri kukwana. Nhamo iyoyoyo ichakushayisai sadza iroro. Selfishness, umbimbindoga. Vana veZimbabwe, we need, tinofanira kuzirumura pamweya weumbimbindoga. Mweya wekuti chero zvangu zvakanaka, chero zvangu zviri kufaya, handingatadzi kudya sadza nekuti ZANU-PF iri kumbunyikidza vanhu, murimbwa dzevanhu. Munhu wese ari kuita behavior iyoyo, ndiri kutokuudzai. Ini ndivenge asi ndotokuudzai, ndo murimbwa. Nekuti unorara sei hope dzinouya. Umwe munhu akasungwa ari mujeri achirwira kodzero dzako, iwewo kana Zimbabwe yanaka newo uchada kubhenefita. Unenge wakuti pesa pesa wakuti takairwira nyika, wakairwira uri pai? Uchisapota hurumende yembavha, hurumende yemabhinya, hurumende yemhondi, hurumende yevanhu vanobata vakadzi zvibharo, hurumende yevanhu vanovharira twana tucheche mujeri. Uri bhizi kuisapota chimhanya nemastriti uchitaura kuti ZANU-PF idhife 23 anenge aripo. Murimbwa dzevanhu. Kumbunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe. Izvo SADC yese yaratidza kuti makwara. Hurumende dzese dzemusadhak dzakapawa zvioko muhomwe, magavhenmendi ese musadhak akapawa zvioko muhomwe. Mwana weZimbabwe, tikasazvisunungura tega panapa kapa hapachisina. Tikasatotanga kutobatsirana kuti toita sei varume, ngatigarei tironge panapa toita sei, hapachisina. Tinotongwa nembwa idzi kusvika madhoi mikamira nyanga. Tinombunyikidzwa nevanhu ava kusvika madhongo amira nyanga zveshuwa. Ezvezvo ari kusunga vanhu vedu 1 by 1, macitizen ari kusungwa, povho dziri kusungwa. Kungondwa mirire yapo achitaura kuti handidi ZANU-PF. Ikodzero yangu kutaura kuti handidi ZANU-PF. Ndine kodzero iyoyo. Ndine kodzero yekutaura kuti handisi kufara nehurumende yamunangagwa. Ikodzero yangu iyoyo. Hazvisungisi. But unoona vanhu vane hurumende yechibharo, vanhu vane hurumende yeutsinye neudzanyiriri vanouya kuzokusunga kuti vataurire kuti haudi vamunangagwa. Handivadi. Kana dai mukandivharira mujerika, hazvichinje kuti handidi vamunangagwa, handidi. Ikodzero yangu iyoyo yekutaura kuti zviri kuitwa nehurumende yeZANU-PF handizvidi. Vari kutibira nokuti vari kuba. Dai vanga vasiri kuba taivakudza, taivarumbidza, but vari kuba. Nyika yedu ine goridhe, nyika yedu ine kopa, ine krom, ine nikel, ine madiamond. We've got 39 minerals in Zimbabwe. 39. But right now we are one of the poorest country in the world. Botswana ine one mineral. But right now economy yavo yakananga kupfuura Zimbabwe. Zvinopetwa. But ine one mineral, red diamond. Zimbabwe ine 39 official valuable minerals. But we are one of the poorest countries in the world. And vanokudza izvi masanction. Masanction vachidraivha motokari dzinobva kuGermany nekuAmerica. Masanction vachivaka dzimba dzinotyisa nemamaterials anobva kuAmerica. Wikinochivhaya anogara ari kuAmerica.